Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. From a common scripture, Ezekiel chapter 37. It's one of the common scriptures. The hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, and it was full of bones. Then he caused me to pass by them all round, and behold, there were many in an open valley. Indeed, they were very dry. And he said to me, Son of man, can these bones live? So I answered, Oh Lord, you know. Again he said to me, prophesy to these bones and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. That says the Lord to these bones, surely I'll cause breath to enter into you, and you shall live. I will put sinews on you and bring flesh upon you and cover you with skin. Put breath in you and you shall live. Then you shall know that I am the Lord. So I prophesied as I was commanded. And as I prophesied, there was a noise, a rattling sound, and the bones came together, bone to its bone. Indeed, as I looked, the sinews and the flesh came upon, and the skin was covered over them, but there was no breath in them. Also he said to me, prophesy to the breath, prophesy, son of man. And I said to the breath, thus says the Lord God, come from the four winds, O breath, and breathe on these slain, that they may live. So I prophesied, and the breath came into them, and they lived and stood on their feet, and it was exceedingly a great army. Pano mwari vatora muranda wawo Ezekiel in a vision. Wokenda naye mumupata evalley yanga yakazara mapfupa mabhonzo akaoma kwazvo. Mwari ndokubva vabvunza a question to man. Son of man, mwanakomana wemunhu, mapfupa aya angararama here? Ezekiel ndokubva apa ine answer yandanitange nayo pakushumira. Ndokubva apa ine answer yaari kusarenda kuna Mwari. Ndokubva ati imi bedzi ndimi munoziva. Mwari vabvunza munhu ndokubva adzorera mhinduro yekuti imi Mwari ndimi munoziva. Mhinduro iyoyo ikatendera kuti Mwari vashande naEzekiel, ndokubva vamuti iwe uchiprofita kumabhonzo, prophesy to these bones. Regai nitaura kuti the kind of prophecy yakaitwa to the bones is another dimension of prophecy. Nekuti ukati kuprofita kuvazhinji, it's for telling the future or else telling the past. But this kind of prophecy yanga iri a declaration yezvida kuitwa naMwari kubhonzo. So ndokubva anzi profita. Haana kuprofita chakaita kuti ave mabhonzo, haana kuprofita matambudziko akasangana nemabhonzo kuti svika ave mabhonzo, but wakaprofita the mind of God upon the bones. So prophecy is in different dimensions. Kune prophecy yekutaura ramangwana, the future, and another dimension of prophecy yekuti munhu anotaura the past. And there is so another type of prophecy yekuti as I minister the mind of God to you, I'm prophesying. Ezekiel haana kuti kumabhonzo, makaroyiwa mukadai saka makazova mabhonzo pena akakuitai zvakati. Ezekiel wakataura the mind of God kuti Mwari uda kuti muve nenyama, muve namarunda, muve nemamuscles, muve vanhu. So this kind of prophecy is declaration, kutaura the mind of God kuma dry bones. So Mwari vabvunza Ezekiel, Mwari kana vachibvunza havasi kutsvaka mhinduro, nokuti mhinduro vagara vainayo. Mwari kana vachibvunza vari kuda kuti vazive kuti iwe unoziva here kuti ndani ari kutaura newe. Saka Ezekiel wakabuda pachena kuti Mwari, ndingangodaro ndine zvandinofunga toward this situation, but in situation I surrender to you. Imi bedzi ndimi munoziva. Ukangosarenda pakuti Mwari vanoziva, vanoshanda newe. But ukaita sekunge une zvaunoziva, vanombokuti mborova. Mwanakomana wemunhu Ezekiel, mapfupa angararamira. Ezekiel waigona kutaura zvaanogona kutaura nezvaanofunga, but akaziva kuti in the presence of God
I don't need to think about anything else. I need to surrender the way I think to the mind of God. Mwana komana we munu mafupa angarara mera enda kubati imi ndimi munoziva. Mwari ndokubati kana watendera kuti ndinoziva akutanda newewe wacho usingazive. So Ezekiel was surrendered to the mind of God. Mwari ndokubati iwe uchitaura kumafupa. Speak to the bones. Assignment ya apiwa yekutaura kumabonzo assignment inogamuchirika kumunhu ari mature kana kuti ane knowledge anoziva kuti ndiani ari kundituma rinzwe. Assignment yapiwa Ezekiel aigona kuti Mwari handingataure kumabonzo dai atanga ava munhu ane nzeve anonzwa kuti nditaure naye. But Ezekiel ari kusarenda ku knowledge yaMwari nepower yaMwari rekuti as long Mwari vati nditaure nechinhu ichi, chinhu ichocho chatodesignwa chatocreatwa kuti chive neability yekunzwa nyangwe chisina nzeve. So Ezekiel apiwa assignment yekuparidzira zvisinganzwe. But ivo vachida nokuti pane dzimwe nguva dzekuti Mwari vakutuma kushumira but uri kuona kuti audience yacho haisi kuteerera obva waregedza. Izvozvo zvinokupuruvha kuna Mwari kuti masangano vasingateerere, nokuti ivo kana vakuti taura iwe ukatovateerera unotaura, vanhu vakasakuteerera unoramba uchitaura nokuti uri kuteerera Mwari atitaura. Saka vazhinji nevekuti akataura chinhu vanhu vakasateerera anoregera. Yet amuti taura ari kuda kuti utaure, but wauri kutaurira wacho haasi kuresponda positively. So Ezekiel wapiwa assignment to prophesy to the bones. Ndobva atanga kuprofita the mind of God kumabonzo. Muchava nenyama, muchava namarunda, muchava namamuscles. Uye Mwari uchatendera kuti mweya uye mamuri, muchararama muchava vanhu. That was the prophecy. Ezekiel 37 verse 7 yobva yati, as I was prophesying, there was a noise, a rattling sound. Bones were moving, bone locating the other bones. Kureva kuti chaka attracta prophecy, chaka attracta manifestation. Aisi nyaya yekuti mabonzi akaoma, nyaya hombe ndeyekuti nyangwe akaoma aita the right order. Nokuti chiri kugadzirwa apa munhu panonida a setup kana kuti a skeleton inocoverwa neflesh to become human. Nokuti these bones were scattered. Ezekiel haana kuparidza musangano. As I was prophesying, there was a noise and a shaking in the valley. Bones rimwe nerimwe rikatanga kutsvaga rimwe raro. Kureva kuti chakaattracta manifestation irespond yebonzo kuprophecy kwete nekungoti I receive, but kuita the right move that will attract the blessing. Nguva yatararama vaprofita vaMwari variko vari kutaura pfungwa yaMwari muupenyu hwevanhu, but hakuna manifestation of the prophecy. Why? Vanhu vakafungidzira kuti pakangoprofitwa, it's more like magic. It must happen nokuti ndati I receive. Statement yekuti I receive is biblical, it's a sign yekuti unotenda zviri kutaurwa. But I receive nemuromo haikonzere receiving. Receiving inokonzerwa ne-right action yawaita pashoko rawanzwa. Chiprofita chaprofita kuti muchava nenyama muchararama, but zvisati zvaitika verse 7 yaEzekiel 37:7 yati there was a movement in the valley, bone locating its bone. Kureva kuti kana mabonzo anga ari scattered, chaitanga chadiwa pasati pazadzikiswa chiprofita order. Bonzo regumbo rinojainana nerimwe regumbo, remusoro denyama okunguruka musoro uchiuya pamutsipa pofomeka a skeleton. That skeleton ndio inoattracta the flesh upon. Nokuti chiri kuda kugadzirwa naMwari vanhu, saka pakaita gumbo riri kuko, ruoko riri kuko. Kana Mwari vakarilisa nyama yacho, chinonzi munhu hachibude. Yeti Mwari varilisa chinhu, but chinonzi munhu hachibude. Nokuti chinonzi munhu harisi gumbo, chinonzi munhu haisi nzeve, chinonzi munhu incomplete kuzara kwandakaita so. Zvoreva kuti mutumbi wangu tikaupaza-paza gumbo uko musoro uko mutsipa uko, kana pakaprofitwa kunzi muchava nenyama, as long gumbo richiri uko, ruoko riri uko, zvinokonzera kuti Mwari vacho vaite sekunge havana pawa kana kuti havari chikwadi. Why? Nokuti chiri kuda kugadzirwa panotanga paita mabonzo anogadzirika.
Mabonzo Bible rati bone moved to its bone. Kureva kuti pane unity. Yema bonzo asati a receiver the flesh. In our times, I love and respect prophets, but people have neglected teaching to a level which when you teach people, they think you're a small boy. Kushikawata professor yohosa siyoka. Teaching is the foundation in attract a manifestation of prophecy. I'll repeat. Kuziva zvaunofanirwa kuita ndo kunogona kuattracta zvida kuitwa naMwari. Bhabha rinoti makore akazara nemvura, mvura inoturuka panyika. Kureva kuti there is a system yekuti no matter wakaprofitwa kana zvikatarwa ne great men of God, as long bonzo risiri pane rimwe bonzo, hapana nyama inouya. That's why Ezekiel ati pandaitoprofita handina kuona nyama, but as I was prophesying, I saw a movement of bones. Bonzo richichaka rimwe racho mumupata kusvika yava a skeleton. Mwari ndokuzoreleasa flesh nemamuscles. Chiri kuda kugadzirwa kana ari munhu. The scattering of bones will never attract the miracle, although the prophet is the prophet of God. Order ndiri kutaura yemabhonzo i-teaching yaunofanira kunge wanayo according to the word of God. Kunamata haisi magic. Kunamata is to live by the principles of God, is to walk in obedience according to his word. Kana pakaita great prophet of God akaprofita zvaanoprofita, as long bones are scattered, flesh will never be released. Saka pane pamwe patinobvunza ndomwe muprofita wacho haana power. Kana akava powerful, pane chinogona kudinaya manifestation. Do you know kuti Mary waprofitwa wataurwa naye naangel Gabriel kuti uchava nemwana, akangodhivosa chete naJoseph hazvichaita. Why? Nokuti Jesu waaifanirwa kubereka is the son of David, ane rudzi rwekwaDavid ndiJoseph. Saka Mary akaseparata from Joseph, nyangwe akaprofitwa nengirozi inogara mupresence yaMwari, it will never come to pass. Why? Nokuti waachabereka wacho ani masene mutu, son of God and son of David. There must be a connection in the lineage of David. You know what? Like Mary atapulate the pregnancy. Challenge in our time. No matter the prophet is a true prophet of God, if bones are still scattered, flesh will never appear or manifest. So it's very important to have teaching or knowledge concerning what the bones are not found. Give, it shall be given. Ukapa automatically wapinda dimension yekuti upiwe. Likabaiwa iroro kunzi ukapa uchapiwa. Ukati amen. As long ukazorega kupa nyango wakati amen. Azviite. Ariti pakapaidzwa zvekupa ukafara uchapiwa. Zvinonzi ukapa uchapiwa. But if prophecy in a condition inomirira iwewe, ukasatopa izvi Mwari ariko haupiwe, angatovadzivisa vanhu kuti vakupe ndiye, nokuti naiye muranda weshoko rake. Challenge yatiinayo ndeyekuti the bones are still scattered, yet they are still singing, I receive. I see things turning around. Matimu tinogona kuchinja kore nekore, but upenyu hwemunhu usingachinji. Church inogona kutichinja ukaneta. Life yako isiri kuchinja. Reason iripo. Christianity is when you live by the principles. Haisi type ya church. I type ya munhu yashandurwa neevangeli kuti igone kureceive the promises of God. So I want you to live it very well. Ezekiel is a true prophet. Akaprofita under the guidance of the Spirit of God. But it attract the manifestation. Haisi nyaya kuti the prophet is a true prophet. Zvanzi pa 37 verse 7. As I was prophesying, there was an earthquake, a rattling sound, bones moving, bone to its bone, bone to
bone. Bonzo richienda kune rimwe bonzo raro. Haina kunzi bone to bone. Bone to its bone. Kureva kuti muvhali maiva nenoise yekuti bonzo raJohn regumbo raishedzera kuti maoko aJohn ari kupi, musoro waJohn uri kupi. Haisi nyaya yekuti bone to bone, but bone to its bone. Rimwe rinofanirwa kutsvaga kune rimwe raro. So Ezekiel is a true prophet of God. But what attracted the manifestation of prophecy is the response of the bones in action. Problem here, we don't respond to the word in action. Tinongoti powerful, great word. Mwari vataura kupenyu wedu. Mabonzo akaprofitwa nyama. Hakuna akaomerwa asingade provision. Aigona kutosimuka oti I receive powerful. But chakakonzera kuti mabonzo ave nenyama. Action yakaitika. Bonzo parakatsvaka rimwe racho, the skeleton was complete. Mwari chaari kuda kugadzira apa munhu kuti pave nemunhu, there must be bones. Kwete ari scattered, ari united. Kureva kuti chakatanga chafomeka is the skeleton. Skeleton yapo, it attracted the flesh. Saka challenge yatinayo, the prophecies are coming day by day, but the bones are still scattered. You don't worship God. You don't do according to his ways. Can I really worship? You don't. Can I really giving? You don't. Can I really prayer? You don't. Can I really fasting? You don't. But you got in the church, not I receive. You should not see that in. You I receive. And school to respond up where to I receive as is biblical. Really correct. But you know, we see how embarrassed for a long time. We should what I receive and nothing can change. Dzidza Jehovah dzakavigwa munknowledge yauchaita pakuita zvinotaura Mwari. Dai Mwari aingoperesa netsitsi bedzi pasina knowledge, haifanirwa kutaura achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo, nokuti vanhu vake ende ari kubvuma ndevake. Dai Mwari vaingoshanda netsitsi chete pasina knowledge yaunofanirwa connection yaunoita, havaifanirwa kutendera kuti bhuku rinyorwe kunzi vanhu vangu vaparara. Ko kana vari venyu vaitira idzidzika, ndokubva chikonzero chaita kuti vaparare. They lack knowledge, and the knowledge yavaleka iyoyo nyangwe Mwari ariko ari kuti chikwata changu but chakuwara. So you must acquire knowledge. After acquiring knowledge, you must do what you are supposed to do. Chakakonzera kuti mumpata muve nenyama mabonzo ave vanhu. Haisinya kuti muprofita anga ari powerful. Inyaya kuti as he was prophesying, there was a move. Remember, Ezekiel haana kuprofita kana kudeclare achiti kana kudzidzisa achiti ndapedza kuprofita so munhu ngaafambe bonzo ngarichage rimwe nerimwe. This knowledge was hidden in the bones. Kureva kuti when I preach, knowledge iri mauri ndo inogona kukupusha to action. Nokuti izvipapa ndikuita ndikukuinspire, but the real truth, there must be the word of God in you. Rinofanirwa kukupusha, rinofanirwa nge riri imomo rekuziva kuti rataurwa iri rinoda kuti ndiite so. Mukuru ndinzwei, Ezekiel akaprofita koma hakuna chinomunakidza kuti pauya muprofita mukuru muZimbabwe takaomerwa kudai obva aprofita a bright future for the nation, oprofita zvikuru tosimuka tobva tati we receive and we do nothing about it. And we do nothing about it. Anodzokera kwaabva tosara tichiti havasi vanhu vaMwari vakomana kuda kuti simbisa hakutaura. Ezekiel prophesied to the bones. Mabonzo ndokubva aita a movement, bone to its bone, which means there was order before manifestation. Order is a sign yekuti mabonzo anga aine knowledge yekuti zvataurwa nyange tichizvida, but zvinoda kuti tive panzvimbo yakadii tiinani. So bone located its bone. Imwe blessing yaunoda kuti Mwari vakuitire izvezvi, iwe utori bonzo rakaomerwa, ende Mwari nevatumwa vari kuprofita a blessing palife yako, but pane bonzo risiri panzvimbo, une mwana asiri mumba wako.
and you want God to bless your family and your life. But reason your blessing is for you to become a blessing to others. Richiprofitwa kuti zvinoita mushe vakuru bonzo ndariona risiri panzvimbo but riri kuti receive nokuti richitobva pano riri kuenda kusmall house bonzo. Mabonzo handi kutaura vanhu vakaomerwa but vasvitirwa nyasha dzekuti Mwari anovatumira shoko ravo rinovachinja, but vachiparidzirwa kudaro achibva pano anoenda kuscattering. Yet chakaattracta manifestation, they were united. Vandakapinda nemumupata mune mabonzo akaoma, there were so many and they were scattered. There were so many and scattered. But paakaprofita, there was a noise and a movement. Movement iri kuitika ndere kuti bonzo rakutsvaka rimwe racho ndichiprofita ndekuti pave nevanhu. Saka apagone kuitwa munhu kana gumbo remunhu riri kunotoni, musana wemunhu uri kuchegutu, pfungwa dzemunhu dziri kumusoro wemunhu uri kubhindura. Kuda kuti the skeleton must be formed first and the flesh must be released. Chimwe chatadzisa Mwari kureleasa blessing pamusoro pelife yako hazvino kuti hauna kuparidzirwa shoko rezvokwadi. Zvinogona kuti pawakaparidzirwa uri kuramba une makumbo ari kuchegutu, musana uri kuchinoi. Saka blessing ida kuriliswa iri kudemanda unity of bones more than being dry as a bone. I know things are dry, things are tough, but the Bible remains the same. There must be order even during the time of dryness. When things are dry, kana zvinhu zvakaoma so, munhu anogona kujustify kuti Mwari anogona kuzongodzidzisawo kuti madhiri acho anotodiwa because tinofa. Hakuna Bible rema good times, hakuna Bible rema bad times, hakuna Bible re hard economy, hakuna Bible re economy yakanaka. The same Bible rikuparidzwa ku America, Washington DC, rikuparidzwa futi muZimbabwe. Hapana mapeji anobviswa. Zvinotaura Mwari zvimwe chete ku America ndo zvaanotaura ku Zimbabwe. So challenge yatinayo ndeyekuti when things are dry, we love prophecy and we hate teaching. Why? We want a shortcut for it. Yet shortcut yatinoda kushandisa through prophecy is the longest cut. Why? Because it will take time for things to manifest. Nokuti Ezekiel paakaprofita, ana kuti pandakaprofita ndichingopedza nyama ndokubva yauya. Zvanzi as I was prophesying, chakatanga kuitika kusi kuuya kwezvataurwa, but kufamba kwemabhonzo anga achiudzwa zvichaitwa. There must be the right move of bones before manifestation. Tine zvinhu iko zvikinzwa. Sarah akaita nguva refu akachembera asina mwana, zvikashanyirwa nemutumwa. But mutumwa ndokubva ataura achiti gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Even Sarah apinda mubarrenness for almost 60 years or 70 years. Anonzi pregnancy yako inoita futi 9 months. Why 9 months kumunhu ari so desperate? Chaari kuda chacho nyange ari desperate kuti ave mwana akasvika, it takes 9 months. Saka Mwari havana kuti kuna Sarah hawani nguva refu, hawani kutaura naMwari chaiye, saka tokuita 2 weeks otowane mwana wako. There must be the right order on the ground to attract the manifestation. My situations are now, they are very dry, and we thank God for the prophets in our nation. But by net danger, the prophetic move is rubbing away the teaching. Izvo zvimunhu akaenda kuchechi kuti rivhurwa adzidziswa ndinozwa kuti munhu wacho haana power zvikati uyaya. Ndaona zvakati, ndaona zvakati, onzozva kuti ndo kuchechi ndo baba. Can I shock you a little bit? Isaiah chapter 38. Isaiah akatumwa kuna Ezekiel kuti profita mudaro muudze kuti waakutofa, put your house in order. Isaiah ndokubva kuti thus says the Lord. Uri kufa, rongedza zvinhu zvakanaka, put your house in order. Ndokubva atena achienda. Uyo aprofitwa ndokubva atarisa kumadziro, ndokubva atanga kuti kuna Mwari, Mwari rangarirewo mufambiro wandakaita. Mwari ndokubva vati kuna prophet waudzokera futi, muwedzere dzimwe 15. Prophet vakachallenjwa nechavaprofita vakachinja prophecy. So which is more powerful is the way you walk before the Lord. It can change any kind of prophecy against your life. Zvanzi Mwari tarirai mufambiro wandakaita. Haana kuti Mwari zoe kuti ndo papa vedu Isaiah. Haana kuti Isaiah ndipeiwo kundiso.
lifestyle yake ndo yaakabenka nayo kuti Mwari rangarirai mufambiro wandakaita. Mufambiro wacho waiutora kupi? He was taught how to walk before the Lord. I respect the prophetic, but the prophetic has bewitched people to a level which we neglect teaching. Will never attract people in Zimbabwe. I see things happening. Tomorrow by this time I see things happening. Ezekiel was a true prophet of God. He prophesied in the valley. But attract a manifestation. I see great prophecy. That as I was prophesying, bones begin to move. Granted, there was a movement of bones before the manifestation of prophecy. Bones are bone to its bone. My bones are charge skeleton. Then I saw flesh coming. Kureva kuti pane zvinongouya kana munhu up right place. Zvisinei kuti wakaprofitwa nani. Prophetic word is true. Kuti Mwari vati nyama iri kuuya. But nyama haina kuuya because the prophet is the true prophet of God. Nyama yakauya nokuti zvanzi as I was prophesying, bones began to move. Bone to its bone. That statement iyo inongoreva kuti order. Bone to its bone. Order. Order inobva papi? Pashoko. Order iri kuzvine zvinhu zviri kudiwa naMwari muupenyu hwako iri muword. So pakashaika the right order. No matter pane great prophecy wazora oil yakadii, as long the inzwai Christianity chikristu nekung'anga zvakasiyana, magic nekuoperate kunoita Mwari is different. Okay, let me download it this way. Makamonzwa izwi rekuti mhiko, ukapiwa mushonga wopiwa mhiko, ukatyora mhiko mushonga haushande, ndizvo? Saka kufunga kwenyu chiri powerful chi, mushonga kana kuti mhiko? Now you're answering me. Ndikapiwa mushonga wandinawo kunzi ndewo promotion kubasa, but handifanirwe kunwa tea nemukaka. Ndikanwa mushonga uregera kushanda. Chine power chi, mushonga kana kuti mhiko? Gravity mhiko is the teaching that makes the juju to work. Prophetic word is really powerful, but in mhiko yacho ye order ndikuparidza ikashaika. Mhiko iri powerful than the prophecy. Why? Nokuti mushonga una simba ukatyora mhiko. Saka mhiko iri powerful than mushonga. Saka munhu waMwari wafuta akakuprofita, but ukasararama zvinodiwa naMwari kuda kuti uri kutyora mhiko, prophecy yacho becomes useless. Yet it's powerful kana wakuziva mhiko yacho. Maybe to put it this way. Ezekiel profita. Vamwe mabhonzo vakangoti nhasi prophet wauya nhasi. Takaomerwa so mumupata muno. Inyasha chokwadi. Saka ndiri kuona nyama ichiuya. Vamwe mabhonzo akati amuoneka. Tanzwa rekuomerwa. Ndiri kuona mamuscles marunda achiuya pamuri. Munoita hondo huru yaJehovha. Vamwe mabhonzo esi mumupata akati glory, glory, glory. Vanosidhama mwacho. Manya mabhonzo achisidhama 20 30. But the manifestation now, and as I was prophesying, there was a noise in the valley. Noise, represent opposition. Whenever you want to do what God says, you don't attract support because it's a faith movement. Every faith movement, natural movement. Imagine kuti Abraham anonzouya kugomo iyo obva atakura huni. Inini kwandobva kuti unotsvaga huni kugomo. But Abraham for 3 days anga ane svinga rehuni achienda kumeeting kugomo. Dai akasangana nevanhu aipiwa counseling kuti vakuru aiwa munoremerwa mahara dzinonzi kubvanza mushi. Dzizere uko. Every movement ye faith attract support from those who are carnal. Imagine mabhonzo paaifamba mumupata imomo. Zvinoita kuti paite noise, friction, kugumana, kudhumana, kutsvaka. Kuda kuti pese paunotanga kuita obedience according to the word, unoita friction nevanhu vari carnal. You will never get support from a carnal man when you are doing a spiritual thing. Iwe ndiwe bhonzo ende wakaomerwa.
Noise iri kuitika ignore chauri kuda wewe inyama kwete noise. There was a noise in the valley. Pense pane prophetic word pane noise. Why not? The prophetic word is the word of God. So that it can now humble fawakamira newe pa prophetic word. Sa mumpate mumende ngori kakakaka mabonzo achirowa. Inzwa. So kando dzinogona kufamba dzakara dzichifamba. Ndo dzakafamba. But kana uri musoro, nekuti kana zvanzi born to its born. Kana uri musoro haugone kufamba. But unofanirwa kuloketa kune zvimwe zvazvo kuti skeleton ikwane. Sanomuka chakaitika, that's why Bible writes there was also an earthquake with the shaking. Kureva kuti musoro wakabatsirwa nekusheka pari kuita zvinhu. Zvokuti pari kungorerekerawo kunotozwa kuti kumabhonzi angu ari kusvika rerero anenge achitsvakawo. Kureva kuti inzwa, une zvausingagone. But the word of God will shake an environment. Yekuti unopedzera wakugona zvausingagone. Nokuti iye ane nyasha dzaanoita dzinocreata kuti usvike pakuzviita. Preach this way. So I prophesied to the bones. Mabonzo inzwa aizivira Jehovah. Mwari vari kuunza nyama pamuri. Mwari vari kuunza muscles pamuri. Muchatova hondo huru. Prophecy yapera. Amena kana pana akamboprofitwa pana. Pavakatoprofita pai vakapedza. Pane nyaya is to do what attract manifestation. Chese chiprofita chine knowledge yaunofanirwa kuacquire what to do. Icho kwadi Mwari vane zvauda kuita pauri chirudzii, nokuti pamwe pacho zvamaitirwa zvichaitwa kuti zvisvike pazvinosvika. Iwewe wacho ndiwo chatozvipikisa. Imagine Joseph kana warota uri mambo kuEgypt, kaendero hauna kutsanangurirwa zvekuti unogona kurwa nekaendero, nokuti kaendero kacho kunenge hakusi kuenda kutengeswa. Okay, can I talk to somebody? Joseph chake kurota ari chef, mari yetransport hana. Ende kwarota ari chef kure, but hana mari yebhasi. Mari yebhasi kuyengwa newakoma. So uri kuona kuti the negative can be used by God to take you to the positive. But ukashaziziva, you can fight your own manifestation. Mumubata maprofit kwa mabonzo. But nyama isati yauya. Mune earthquake yakaitika. Nyama isati yauya. Mabonzo akatanga kuchaka mamwe ao. Which means there was order. Order attracted manifestation. Chiri kuda kugadzirwa mumpata umu, vanhu masoja anenge akamira. Saka as long gumbo riri kumarondera musoro uri kuchiweshe, munhu iye haagadzirike. Saka Mwari vasati vareleasa nyama, vanotarisa kuti panoda kureleasa panei. Do you know the first, I'll read from you. Genesis 2 verse 5. The first problem yakaitika mugarden ndeyekuti mvura haina kutenderwa kunaya. Iyo miti yako Mwari haana kutendera mvura kunaya. Chikonzero, I'll read Genesis 2 verse 5. All right. Before any plant of the field was in on earth, and before the herb of the field had grown, for the Lord had not caused it to rain on earth, because there was no man to till the ground. There was no man to till the ground. Mwari ndobva ati mvura ngaimbomira kunaya, nokuti hapana munhu anorima. Yeta hapasiripo pakasikwa munhu. Genesis 2 verse 5, munhu angasikwa kudara. Kusikwa inonzi creation. Kuumbwa inonzi formation, to be formed. So man was created but not yet formed. He was a spirit being. A spirit being munhu wemweya, haasakure habate badza, ndewe mweya. Saka Mwari vari kuti handigoni kuririsa mvura panyika kana paine munhu wemweya, nokuti panodiwa munhu wenyama anoita cultivate and take care of the garden. Ndo Mwari pavakazotora ivhu vakafoma munhu. So by formation, munhu murume ndo paakatangira mukadzi, but by creation hakuna akatangira mumwe. He created them. That's why I have a challenge by understanding yevanhu yekuti mukadzi zviite kuti mukadzi ashandiswe naMwari, is a weaker vessel kuzodi, nokuti murume ndiye akatanga ukazouya mukadzi. Zvauri kuti munhu murume akatangira mukadzi handizvemweya, ndezvenyama, but kunamata tonamata pamweya, in spirit and in truth. So according to the spirit we are equal. And inzwala chinoita kuti uone mukadzi pakuparidza
inyaya kuti you are still carnal, you don't know the spiritual things. Why nganga yechidzimai ikasvikirwa muchita asekuru? Aukambona asekuru vari mazamu here? Vanenge vachiti kudii pang'anga? Vari kuti the spiritual identity is the true one. Ndoya tiri kudhila nayo. Nganga yechidzimai ikasvikirwa hanzi gogo anonzi asekuru. Ivo vaine brand asekuru. Tiri kuti zvatiri kuona handizvo, but chaamo chisingaoneke ndizvo. So mukadzi kana achishumira haasi daughter, rekanibvise kuchirungu mani. Hakuna daughter of God. Why? Kana tava muna Kristu, we are sons of God. The identity is from Christ. Kuna mwari, hakuna mukadzi, hakuna mujuu, hakuna slave, hakuna ari free. We are all the sons of God. Why? Identity yedu tinoitora muna Jesu. Saka ng'anga yechidzimai ikasvikirwa naasekuru, identity yake ato asekuru is the spiritual thing. I'll leave that one. So Ezekiel aporofita kumabonzo, but nyama inakuya automatically because he's a true prophet and ane mweya wa Mwari. That as I was prophesying, there was a movement in the valley. I'll repeat this statement. I respect and love the prophetic. Is the move of God. But here's the challenge in our nation, maybe in Africa. The prophetic has rubbed away the teaching. I see things happening. I see things happening. Let me help you. Zvese zvaunoprofitwa zvine zviga zvaunofanirwa kuita, zvaunofanirwa kuziva nekunzwisisa kukonzera manifestation. Handiti why you believe in prayer. I believe prayer. Mwari unonzwa minamato. Munamato une simba. The prayer for nation availeth much. Bandika namatira mkuru wandikati from today be an engineer in the name of Jesus. Anakuita engineering. Ega ndiyano kuna mdisa roko kuti amunhu washinda ida oreseresi. Hazvina kuti hadi minamato. Anotozva kuti Mwari anoita zvishamiso. But ega anobva aziva kuti pandiri panotoshamisa hazviite. We must acquire knowledge and know what to do. Because chakakonzera kuti mabhonzo ave nenyama movement more than prophecy. Dai akaprofitwa ari scattered. Hapana nyama yeuya because Mwari vada kugadzira vanhu. They must form a skeleton. Skeleton you receive a flesh. Kureva kuti order pachayo ine nyaya despite kuti unopinda kuchechi kupi. Kana prophet wako ari powerful zvakadii. Jesu auya kumba kwa Jairus akaburitsa vanhu vaichema mumba ndokubva apinda naPeter nevabereki vemwana namai vemwana vamwana akavadzinga mumba. Alright, haana power here kumutsa munhu vanhu avarimo. Anaro. But indava ari kucreate such an order. Ari kuti as long pane vanhu vari kuchema mupresence inonida faith, they must be out. Hear me very well. Challenge yatinayo ndeyekuti taka neglect teaching because so many prophets have risen. It's good for a prophet to prophesy, but not to neglect the teaching to people. But there are things they are supposed to know. Even pakaprofitwa. Mary, uchava nemwana. Ndinoziva sei zvinogona sei ndisina kuziva murume. Mweya muchena achauya pamusoro pako. Let me explain mystery nyaya. Ukaprofita munhu ane munhu anodanana naye kuti muchava nemwana akasabvunza anyura. Because anongonodza murume wacho kuti chachaye zvanotitoita. Ko Mary was in a relationship. Kuprofita asina murume ndiye angavhunduke stereki. Ari pamurume ukamuti chava nemwana anobvunza kuti ndonguva yekuti tichiita mwana. Saka Mary paakati zvinogona sei ndisina kuziva kuti ndisina kurara naye. Ndobva akanzi aiwa chirimira tikupe order. Mweya mutsvene ndiye achava pamusoro pako. Saka tsana wakada kuuya unongoudza kuti hamusi mweenda iwo. Unobereka asiri nokuti wakodzwa kunzi uchabereka uri murelationship already. Hapana anakiro. Order is so important. Ndo yakaattracta nyama. Ino scripture toida stereki kuti mabhonzo akava nenyama. Mwari akatuma prophet akapora mabhonzo akava nenyama. Zvai bones will live again. They will live again.
when they've taken the right path. Akaprofita bonzo rikaramba riri scattered hapana nyaya. Chiri kuda kugadzirwa apa chibude. Mwari vane zvavarida kugadzira nekuita neupenyu hwako. But your mind is still scattered. Your behavior is still scattered. Your faith is still scattered. Kana munhu washa akaprofita zviri deeper, as long as you are scattered in obedience to the word, it will never come to pass. As long as my bones are still panzvimbo, skeleton isati yafoma, flesh will never be released. Nokuti chinogadzirwa apa munhu kwete chinhu munhu. Dai paida kugadzirwa chinhu vaingomwaya nyama chero gumbo rikaitawo zvaraita ruoko rikati. But Mwari ari kuti I want to create a vast army of Israel. Saka vanhu ngavazive kuti pese panoda kugadzirwa chinonzi munhu, there must be a skeleton inonita flesh. Where is your skeleton in obedience for the flesh to be released? Where is your skeleton in business for the blessing to be released? Kana shoko richiti anoropafadza kubata kwemaoko, maoko ngaabate. Kwete kuti aiyoshe munoshambisa tiratidze ruoko ngarubate. The blessing iri kuattractwa nekubata kweruoko. Challenge yatina ndekuti even maoko akasabata, munhu anongoti pane zvinoda kuitwa naMwari zvikuru. Avaite kusvika wakuziva zvinoitwa. Let me help you. Acts chapter 3. Peter akasvika pabeautiful gate. Akati nemunhu mumwe akataura naye kuti mari hapana, but Jesu andinaye simuka ufambe. Ukaverenga zvakanaka rinoti Peter ndokubva abata murume kugamai muwasha. Ndokubva ataura kuti nezita raJesu simuka ufambe. Munhu ana kusimuka. Kusvika Bible rinoti Peter he stretched his right hand and raised the man. Murume paakamira, he received power in his ankles and joints. Kureva kuti Jesu nyangwe ari powerful, aitomirira power raPeter kuti rake rishande. Nokuti murume uyu paakanzi rise up in the name of Jesus, haana kurise up. Peter ndo paakatoziva kuti aiwa pari kuti vatano vanotomboraiziwa futi. Simba ravari kuda vachariwana kana ndambovapawo rangu vasimuka. Inda Peter ari kubatsira munhu kudai so. Munhu anga asingapinde chechi aigara padhoo rechechi. Kugeti. Saka zvinoparidzwa mukati haatombozwa zita raJesu nesimba mufati mafanisi. Saka pakanzi the name of Jesus akati watanga zvechechi. Kati Peter ndobasa ndokutorevesa vasimuka. Waida kuti Peter anyadziswe. Ndidzangoparidza munhu ana kusimuka. Peter akati mai ndopindira. Jesu akanonoka ndokusimudza. I'm sure that the reason why God chose Moses ahead of Aaron. Moses anga ane one character. Ndiye munhu akatanga kuuraya muIjipita vari kuIjipti. Wareva kana ndikunonoka uya tutango. Saka tsana echitauri musauri munhu wanetitetese. Moses anga asingamire kuti vabude aiurayira imomo. Wareva kana munhu anonoka mukomana tango. When bones are dry, process of flesh, it is so attractive. Bones I receive. Thanks, man of God, I receive. That is prophetic, it's good, it's biblical to receive the word that way. But it knows the concept of manifestation. I receive doing the right thing, being in the right place. Kana mabonzo ari ako mabonzo no aziwa weka. Mwana ari kunoton, Mwari kuchireti, unomwe tiri kuno kutizeti, mabonzo ako ari scattered. Saka unoti Mwari bless my family. Mwari odati mari yacho isvikire pano but haizogona kumwaika kwezo. Saka mabonzo akangowapa nzvimbo nyama inoyazoita mushi. Hadiziva kuti kutaura naye. Mabonzo anonazo, tese tine mabonzo. Wataura chinhu vanoti there's a skeleton in the cupboard. Une kako kuti ukavhura ukaona kachiti mwa. Vakuru, pane zvisiri panzvimbo izvezvi. Zvekuti kana ukademba zvakadii, flesh will never be released. Kune zvauri kushayiwa kwete nekuti Mwari hadi kukupa, but pane order iri kushayika nekuti akakupa it must bless you not harm you. Saka uchiona mwana wako akapasa kuchikoro grade 4 unomutengera kana macrayons kana rura kana chichi, haugona kumutengera pick up. Azvino kuti hauna rudo, unaro but pick up inomuuraya. Asati mature to handle whatever you desire to give. Saka chinonyimisa mwana iyeyo pick up akusi kuti akamakwa immaturity.
zvimwe zvauri kushaya izvezvi haisi nyaya kuti wakamakwa hausati wakura kusvika pakugona kuzvihendla. Zvanzi Mwari havana kunaisa mvura mugadheni nokuti kwakusina munhu anorima ivhu, saka makava dry nokuti hakuna munhu. Yet munhu angasikwa anga ari wemweya. Kuti there are things we must do in the physical that will open the heaven spiritually. Unoziva here kuti Jesu atakamupiwa ari mwana akazodevelopa to become a son. Nokuti paakaberekwa naMaria anga asiri son of God, aingova a child. Paakaenda kunobhabhatidzwa naJohana chibuda mvura, mweya mutsvene ndokubva aburuka pamusoro paJesu. Mwari ndokubva kuti this is my beloved son. So he became a son with maturity. Haana kuita son of God by birth. Akaita son of God paakatora a decision to be baptized by John. Denga ndo parakavhurira chimupai mweya akura munhu. Kana agona kuenda kwaJohana akuziva zvaari kuita. Akaswera ari kwaJosefu musamupe mweya. Kuda kumupa mweya weipa kuveza matebhuri iko. Kana afunga zvekingdom, release the spirit now. People hear me very well. I love and respect prophets. They are the true people of God. But they are erasing away the knowledge through teaching in order to attract the manifestation. Ani munozoti Mwari haape mari. Haape mari. Anokupa zvinoita kuti uve nemari. Even kudenga kwacho mari hakuna. Anzi vandoishandisa muroad. Haitenge. Kune nzira dzesilver and gold. Saka pana akada kukupa mari, haaprinte. Hakuna mari inodhindwa ndeyenyasha, ivapiwa vanamata vakomana vapiwa yenyasha. Bible rinoti, Psalms 23, akazodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka. Chiri kuzodzwa chii? Chinofashuka ndo zvaunobata, what you do. Uku ndo kunozodzwa. But manje generation yedu yazodzwa but haina chayakabata ine faith. Saka chona mafuta anowanda kudarika mari. Akazodza musoro wangu namafuta, mukombe chiri kunzi mukombe, chinhu chekuchikapu yekucheresa mvura. It's a system, your source yekucheresa mari yacho, yekuita business, yekuita chinhu chaunohandla nekubata ndo mukombe wako. Saka overflow inoita kumukombe kwete kumusoro. Chinozodzwa namafuta musoro, but danger ndeyekuti kana usina cup musoro ukazodzwa. Uchingotaura nendimi usina kana sent. Unzoti this man is powerful but akabroke. Haana mukombe. Akazodza musoro namafuta, mukombe unofashuka. So the blessing attract what you handle, what you touch. Ndakangonzwa imwe dzidziso manje. It's true, Bible rinoti ukapa uchapiwa. Ukapa panapa. Une mari yauchaita. Offering haiunze mari, inounza ropafadzo yekuti uite mari. As long usina zvaunoita, ukapa offering usina zvaunoita, unopedzera wasiya. Mwari hachinje Bible kana kuti une nharo. Bible rine nharo zvinofa kukuchinja. Yes. I hear me very well. Kunamata haisi magic. My principles. 1 Kings 17:18. Elijah akanamata pagomo. Akatiudza vanhu kuti I can hear abundance of rain. Osakana muri mudrought pakaparidzwa mvura inozonzwa kuti zvaita manje breakthrough. Apedza kuti ndiri kunzwa kuti ndira kwemvura zhinji. Ndokubva apfugama achinamata. Mukunamata ndoma akazova nerevelation yokuti zvandaprofita nekunzwa izvi hazvioneke kusvika taziva zvinoitwa kuno. Ndokubva ati kumuranda wake, go and look towards the sea. Ama sea water imvura yakanaya. Chirungu mvura yakanaya inonzi water. Iye aprofita rain ichanaya. Inda vachinotarisa kune yakanaya, vachitadza kutarisa kune ichanaya. Ari kuziva kuti water ine system yekuti yakanaya ndo inozonaya. Alright. Alright. Unokaita evaporation here. Alright. Yes. Samuranda aitumwa kunotaridza towards the sea. Kuda kuti mukamuranda aigona kupikisa kuti mudhara ayoka mati rain. Kwete water. Kumunonditumire kuwater. Isi takamirira rain. Muranda paakadzoka akati ndaona chinenge chibhakera manje. Like a man's fist rising. Munhu wamwari akati mvura yakuuya. Ini kana yakuuya inofanirwa kudaika. Apa ari kuti yakuuya iyo zvichitodai. Mvura yaari kuda
inofanirwa kuita 4 ndo inonzi rain, it falls. Iyi ari kuti iri kukonzera ichauya ndo iri kuita rise. Izwi rekuti rise is the opposite rekuti fall, but rekuti rise ndo ramudza kuti something is about to fall. Kuda kuti ari kuunderstanda order kuti something must rise to attract what you are waiting for to fall. Makore akazara nemvura, mvura inoturuka. Saka ndinobvunza kuti mvura inobva kudenga, mvura inobva kuno toidzorerwa nedenga. Mvura inobva kunoko yoenda yodzoka. Saka munhu waMwari akaprofita ndokubva azopfugama akanamata Mwari akati vakuru maprofita yenyu, but order pane zvofanirwa kuitika ikoko. Order enda kutuma munhu anotarisa kusi. Saka munhu maonero ake akandinakidza manje. Zvanzi chinenge chibagera. It means what man is doing attract what God has promised. I saw like a man's fist rising from the sea. Can I go deep about the sea? Sea water is salt. Jesu paanouya anoti mukatenda kuvhangeri rangu muchava munyu wenyika. So sea water kana iri salt. And achiona something like a man's hand. Ari kuti the hand of a believer will attract the promises of God. Because you don't give if you don't believe. So achiona utombounza hauchitende. The hand of a believer, nokuti sea water iri salt, and a believer akafananidzwa nemunyu. Saka pari kuti I've seen something like a man's fist rising from the sea. Ndopa akati mvura yakuya. Yet something is rising, but ndopa ne prophecy yekuti something is about to fall. So here is my question. Chii chiri kuita rise to attract a prophecy yechakanzi it must fall? What business are you doing to attract the blessing in your business? Chii chiri kuita rise to attract what God has promised to fall? Kana pasina unofira mprayers Elisha achingoti aiya abundance, enda munhu anocheka. Vakuru, something must happen on the ground to attract whatever promise from above. Namo yataita ndeyekuti isusu tinenge mabhonzo anzwa word rekuti you receive flesh, that we receive. Goreta ubva wachinja chechi. Hana papa akataurira namanje mota yacho handisi kuiona. Imba yacho handisi kuiona. Makaenda here kunofambirwa mastands. Aiwa munhu washa akadeclare. Kunamata haisi magic ma principles. We are not heavenly minded to be earthly useless. We are not heavenly minded to be earthly useless. Any knowledge on earth we must acquire and apply to attract something from above. Unozara kuti Mwari pavakasika mhuka havana kupa mhuka mazita. Zanzi vaiti vakasika mhuka vaenda nayo kuna Adamu. Adamu zvaataura mhuka ndo zvainova. Kuda kuti kune zvimwe zvisiri kudenga zvinewe. Zvokuti Mwari havamboita kusvika wataura iwe. Mwari havana kupa mhuka mazita. Vaiti vakasika mhuka vati Adamu taura. Kuda kuti kune zvimwe Mwari zvaanototemba kuti zviri ikoko. Kuti munoshamisa zviratidzei, iwo achakukwenye newo unoshamisa zviri ikoko man. Can you raise our hands? I'm sure we are here. Father, we thank you for speaking to us. Grant us the grace and the mercy to do what the scripture says. Mabonza asiri panzvimbo Mwari. Asha dzakandibvisa panzvimbo. Kuchiva ukandibvisa panzvimbo. We pray for the bonds to be united so that we will attract the manifestation of the blessing. Fungwa hadzisi panzvimbo, tsoka hadzisi panzvimbo. Asi Ezekiel paakaprofita, zvanzi ndiri mukati mekuprofita ndakaona mapfupa achitsvakana. Baba, dzoreredzai ukaka mandiri, dzoreredzai discipline mandiri, dzoreredzai zvese zvakatiza ndikava munhu ari scattered. Nokuti ropafadzo yenyu is about to be released, but may you put back the bonds in the right place. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you people. Mwari vakuitire nyasha. We meet again tomorrow, same place, same time. Vangeri mnogona wana futi pa Facebook. We are broadcasting live on Facebook, also on YouTube, and also on Twitter. So ukasauya pano unogoenda pa internet. You can get my lunch hour sermons every day, anytime, anyway. Thank you so much even for giving. It's good.